Mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Saka ndomukana uyo watokupa kuti kana uchangotanga kuona mavideos edu, aiwa, chibva wasubscribe, kulike pamwe nekuturn on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, muzuva ranhasi muimba anonzi Winky D azonyatso kuzviratidza side rake, azonyatso kuburitsa kuti pakaimba naHoly Ten dzekuti ibotso, akazongosiwa ari ega. Asinyatsoratidza kuti aiwa, inini ndakamira kuside uku, nokuti zvinonzi pamusoro pesong iyi, Winky D's song inonzi Ibotso, inonzi which basically talks about corruption, mismanagement and abuse of public resources by greed elite few, has rattled the authorities and made him a marked man. Inonzi inotaura pamusoro pecorruption inoitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka tichidzokera mumasure, zvinoratidza kuti Holy Ten anga akaimba naWinky D, but Holy Ten akazongoya akazongomusiya, akati anzeye wakaimba wega. Sezvatinoona muzuva ranhasi, Winky D pashow yake muHICC anoita freestyle, oimba nziyo achiti aiwa, nange Holy Ten akanditi ndakaimba ndoga, but inini ndinongoramba, handidzokeri kumasure, ndinoramba ndichingotaura chokwadi, handimboregi kutaura chokwadi, handimboregi kumira my ground. Nokuti anoendera mberi achiti achitaura pamusoro pevari kutonga, achiti aiwa, munozviti makahwina, asi mumwe anoti wakabvuta. Saka aiwa, aya anga ari mashoko makukutu chaicho anga achitaura, ende anenge asingatyi, nokuti tinozoona kuendera mberi kweshow yacho, tozoona kuti show yake haina kuzopera zvakanaka. Hameno zvii zvinenge zvichiitika, nokuti azoona kuti atova pakati peshow, anozongodzimirwa magetsi, odzimirwa mamic, opedzisira abva pastage. Saka ndo zvimwe zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Yatati kuupdate kuti aiwa, muimba anonzi Winky D azonyatso kubuda pachena, akanyatso kutaura side rake kuti aiwa, inini ndiri against corruption nemismanagement yemaresources iri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka ndonguva yandokupe kuti mutipe mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya, kupfurikidza nekukomenda, kulike pamwe nekusubscribe. Haiwa, tosangana vhidhio redu rinotevera.